It's another beautiful Friday. Hello, Salibonani Makadini, and welcome back to Destiny Blitz. My name is Tasha. As you know, Destiny Blitz is a program brought to you by Destiny TV, and we're simply just here to give you the highlights of the shows that we would have done. Not wasting much of your time, let's head straight into the highlights for this week, and here are the highlights for this week. Imagine seeing 4 bodies past one man usingazive vasine chekuita newe. I couldn't even sleep. Mutumbi wowanikwa muchimugodi. Nothing was taken on him. Kuratidza kuti motive yekuraiwa kwavo was something not about bumbira kana kuti mari yanga yanayo kana zvanga inazvo. I think pane mwe mupurisa akatokomenta kuti pamwe ari small house zvatotipa more pain. Uyo komba angakata bhozi robot ranga tori ready abva atutwa nepakati. Tasvika tikaona vanhu vakatirara pasi, vanhu vazhinji vanga vafira ipapo. Ndine hurombo kunyanya mai vandaona vauya panapa vatenga airtime. Vanhu vangotya kuvaudza kuti murume wenyu aenda kumuchara. Bonzo akanga asina kubatana. Waitobata chitonzwa kuti pane gap. Magap. Musoro wake wanga wakaita 4 pieces. Chakamira chega. Bazi racho rakanga rakaenda kwaari. Haideti zvekuti munhu mukuru angazvisungiriri ipapo. Ko mwana mudiki wakaita sewo wafirei, wanyanya kutambudzika sei? Chii chanyanya kukubata? Anga kaita kupfugama. Roko iri rakaita kuti twasanukira kada kupendera mbijana. Iri ranga rakabenda. Akasungwa t-shirt muhuro make umu. Imwe yakarembera pamuti uyo urapo ndo muti wacho. Apa pakapaiva pakayerera zvinhu tonge mvura like ameno zvaisanzwisika. Inoita akutocha kana kubuda panze chaiko usiku kana kutanha muriwo mugarden chaiko takutorohwa nehanda kuti nzvimbo yakutochisa. Before we get into the story, we just want to thank you for your support and to urge you to subscribe to those that haven't subscribed to our channel, because this actually helps our channel grow. Now, in our first story, this week we went to Kroyo. Ukukatanga taenda kunoona family ya wowanikwa, a man who went missing from the 3rd of August and later was found on the 17th of October. We went to meet his sister and his 2 brothers, who narrated the story of how it started from when they started to look for him up to the moment that he was found. Kubva musi wa3 August paakabva kumba makuseni achiti ari kuenda kuBorodale kunogadzira mota. He was a mechanic, saka ana munhu aina kugadzira mota ikoko, then haana kuzodzoka kumba that day. Information yatakangowana kubva kune waakaswera naye ari kuti akamusiya pacharge office muCBD around 6 p.m. achitoti akukwira kombi yekudzokera kumba kuchitungwisa. Saka from that day, that moment, haana kuzowanikwa up until tazowana body yake on the 17th of October. Following the story of wowanikwa, tinoona nyaya dzakawanda dzakasiyana-siyana, including nyaya yepolice incompetence. But on Monday, panakanzwa kuti asati adzoka ndo patakatanga tisechi police report. Maiguru ndo pavakazoenda kunoisa police report. Vakanzi munozouya after 48 hours. 72 hours, I think. Kanzi mirirai 72 hours pa St. Mary's police. Pavazoenda vachizonoisa futi report after 72 hours. Svikanzi tinotanga kutsvaga munhu after 7 days. Na semunhu uri musituation iyi hazvina kundiitira zvakanaka, because I think pane mwe mupurisa akatokomenta kuti pamwe ari small house. You know how that feels. Iwe uri kutsvaga munhu unyatsodza kuti my brother aite izvozvo, kuti anouya pamwe ari small house. Tisitotanga totsvaga munhu after 7 days. Likewise, just like another story yatakambokuvigirai previously, yeticha akashayikwa akazoonekwa angove mapfupa chete. This story also shares similarities to that story, because Walter likewise akashayikwa
Paakawanikwa akangowanikwa ane zvinhu zvake zvese, including his phone and his wallet. The family also expressed the trauma that they went through, especially the issue of having to go to different mortuaries. I was expecting kuti maybe you can get a hand from the police yekunzi regai timbofamba takadaiso regai timbokuperekedzewo pakati kana kuti no takatonzi zvoni munogona uchitanga kuenda kunotsvaga kumamochari kana kuti kumajeri kana kuti chii on our own. Zvikanzi kana paine information yamunenge matozonzwawo mozopota muchindiudza. And I was actually thinking kuti ini ndinofanira kutawana information from the police, ndinofanira kutawana help from the police, but from that day ndakangoti ngonoti obviously you're not going to get anything because chiendai mutanga unotsvaga mukaenda mahospital mukaenda majeri mukaenda kupi mega ndatobvunza ndikatoenda it was so traumatizing, especially kumochari. You know, it's not easy kuti unosvika pamochari wobva bvunza pane mabodies asati identifyiwa here tichi takashawa hama yedu so we have about 4 or 5 womira apo chiburitsirwa ndiyero. You know that it was a very difficult time for me. Yeah, I was really traumatized. And yaisi mochari imwechete? Haisi mochari 1. Ningotaura kana sekuti ndakaenda kuchitungisa hospital mochari. Kuchitungisa takaburitsirwa 4 bodies. Uchiona, imagine seeing 4 bodies pazuva 1. Vanhu vausingazive vasinei chekuita newe, but because you are looking for your brother, ofanira kutoita that courage yekutoti utopinda utotarisa kuti asiri konzwa next asiri, you know, it was so traumatizing. But another issue that they brought out more as a cry to the police is the issue of 72 hours. Man, I'm also after 72 hours. Pavakadzokera zvakanzi isusu tichazotanga kuitsvaga munhu after 7 days. Meaning kuti kubva Saturday on the bed, nothing had been done. After 72 hours, they asked for 7 more days waiting, but waiting for what? No, after vaudzodaro nemaprisa, what else can you do? You can't keep on going back. Kwavari vatotaura kuti isusu hapana chatinoita. So panguva yese I feel kuti dai pakaitwa action or pakaitwa something taigona, we're just now saying taigona maybe takaona some information ichiri fresh or vanhu vanoita zvinhu zvakaipa kudai. Mostly I'm sure vanoita. The story that we brought to you this week from the village was the story yeKurugare. Kurugare kune nyaya yemukomana ari kunzi akazvisungirira based on the evidence that was found paakawanikwa ari makuseni. Ndakaona varume 4 vanga vari munda, varume vechikuru pamunda uri apapo nagogo vepa next ped apa nemumwe munhu wavanga vainaye muridzi wemunda iwo vachiuya kuno pandakabvunza kuti kochi zvikanzi munda mune munhu akafa. Ndobva takapinda munda umo tichimhanya, vanhu vanga varipo vaita kutya kusvika panzvimbo yacho. Ndopakauya vamwe baba vachibudikira nekusaidhiro neni kubva tanosvika panzvimbo iyo kubva tatanga kuita sei kuona zvatakaona, and then ndobva ndakatora mapics kwandasenda mugrupu redu remusha tikibvunzwawo kuti panange tiruzivo here kuti mwana ndiwani. The witnesses that saw this story also gave their insights according to the events they saw, saying that zvikuone veukama zvikunzi mukomana ngani makore 20 semaonero edu pakuonawo kwedu nekuona kwatakaita chiitiko sevanhu mumwe nemumwe ane matauriro akasi sekuonawo kwatakaita muti wedai wakatyoka kana uri wekunzi akasungira, because pakazobvisa mapurisa nhumbi yake inge iri mukati memuti, muti wakatorembera kudai. Taitaziva kuti kana ari kunzi munhu anga akasungirira muti waifanira kutyoka, ende taifanira kuonawo something kana rurimi kuriona ruri pai ruri panze kurakidza kuti munhu azviita sei azvisungirira, but zvese izvozvo pambasini. Saka ndakatorana namai varidzi vomunda ndobva tisu takatanga kunosvika, asi hatakusvika padhuze, takangosvikawo chinhambo. Ndobva tasvika pai ndobva tamira. Saka ini ndakabva ndanyatsobatikana ndikati ko mwana mudiki wakaita sewo wafirei, wanyanya kutambudzika sei, chii chanyanya kukubata? Ndakazvitongesa paya ndichipopota paya kuti ko wanga waremega kusvika pakadaro kuti uzviuraye. Asi ndichitarisa kudaro ndakanyatsoona kuti mwana uyu pane zvaitika. The community also expressed that nzvimbo yeRugare is no longer safe for them because nyaya dzevanhu vari kungoita such crimes dzikuramba dzichingowanda.
and they feel like the police needs to take action as soon as possible. Asi zvinhu zviri kutiremera mukati menzvimbo iko zvino nzvimbo inoita akutocha kana kubuda panze chaiko usiku kana kutanha muriwo mugarden chaiko takutorohwa nehanda kuti nzvimbo yakutochisa hatichakwanisa kana kufamba nzvimbo ino yakuchisa saka ini zvatoda kundoda kungotaura hangu vanhu venzvimbo ino yerugare ino ndokumbira kuti unhuhwo hwakadaro denge hwaongororwa kuti vanhu ivavo vari kuita mabasa akadaro vaonekwewo vachinobatwa kuti vaonekwe kuti vanhu ivavo vasiyane nemabasa akadaro nokuti vachapedza vanhu vakawanda. As you know, in November, according to the African culture, akugarwe matare, so we won't be bringing you nyaya dzematare, but however this week tanga tiri ku magistrate court uko kwatanga kuvigirai nyaya ya madzibaba Ishmael. In the past, Destiny TV yakakuvigirai nyaya ya madzibaba Ishmael. Tikumbura mundibuditsiro madzibaba tinopiwa zvese saka zvinonzi matiomesera saka tiri kukumbira kuti mutibuditsirewo takatoomerwa izvozvo. Nyaya ya madzibaba Ishmael, which exposed nyaya yechechi yainzi ikurodza vana vadiki ichiviga vanhu isina kuinvolve the police. So many heinous crimes that were exposed in the story. Madzibaba Ishmael has been in and out court and on remand under trial. In this story, Madzibaba Ishmael appeared in court. There was a DNA test done kuvana vakabviswa kuLily farm pavana vavo that proved that Madzibaba Ishmael was the father. And his lawyer evasively said that was effected on the accused person is blatantly unlawful. We have made that position known. Vanhu vari kunzi vakabatwa chibharo ava varipo here uye vari kutaura here kuti zvinhu izvi zvakaitika? I will not delve into the details of what they are saying or what they are not saying. Those are the issues that will be the subject of the trial itself. I would urge that people be patient, and I would highlight that eventually the law will take its course. Justice will be done. We will attain justice for him. He was temporarily released and is supposed to appear again in court. What are your thoughts and feelings towards the fact that such a man who has been charged of such different heinous crimes is roaming free and about in the street? Let us know in the comment section. And from Twice a Mother, this week we brought to you a lady from Mufakosi. Her name is Susan Kudzika. Susan Kudzika anevana 3, of which her second born child akuramani condition ye cerebral palsy. And this is her story. Condition yeshoni inonzi cerebral palsy. Shoni ndakazoziva kuti ane CPR ne 6 months. Akaita flu ndobva ndaenda naye kuchipatara. Ndakusvika kuchipatara vakanditi hatikwanisi kurapa mwana takuti kunyorerai mumhanye kwarara hospital. Ndobva ndavabvunza kuti hamukwanisi sei svikani mwana nyaachabvuni kufema zvakanaka aita mabayo. Bonzo akanga asina kubatana. Waitobata chitonzwa kuti pane gepi. Magepi. Musoro wake wanga wakaita 4 pieces. Chakamira chega chakamira. Ivo vakataura kuti nenyaya yekuda kwemwoyo ndozvakonzeresa. Because pandakamuzara haana kuchema. At that time manesi akadorowa. But kuchema kwake nikuya kwakuri kwemunhu akatoneta. And from this story, from a perspective of anababa vane vana vane urema, this is what the husband had to share with us. Chekutanga mwana chipo chinobva kuna Mwari. Zuva roko akaita mwana zvakambotinetsa ma first days ekutanga. Vanhu nekuda kwema-counseling zvaitwa namadhamu kwaenda nekubasa kwatoshandawo. Because takataurawo problem kuti zviri mwana adai. Unosanganawo nevamwe vanoshanda navo vanewo vana vakadaro. Ndo vakakwanisa kutibatsira. Kune kwakati munoenda kwakati. In a very, very devastating story. Tichikura paive nenziyo yaiti basa mangwanani ndosaka munhu wese achifuma bata jongwe muromo. Vana kuzvikoro vakuru kumabasa. Nhasi uno vagari vekukuwadzana vafumira mangwanani vachiti vari kuenda kunoshandira mhuri dzavo. Vamwe vavo nhasi varasikirwa neupenyu panzvimbo yandakamira inoi. Mushure mekunge kombi yanga yakatakura vabereki vemukukuvadzana vachienda kutauni yaroverana nemotokari hombe gonyeti pamarobhotsi
ari pamagetsi. And this is what the witnesses had to say. Kombi yanga ichibva pandege yeapio yeyelo saka yatakura kubva ku5 ichimba yapinda nemu7 ichimba yazadza ichimba yauya nenablawayi road ichienda kutown. Saka payasvika kurori yeridhani yanga ichibvawo kutown ichitoendawo kublawayi. Saka ndopadzazoroverana. Inini hangu handidi kunyepa, ndandichitya nenhau yokuti pana mai vanga vauya pana pavangada kutenga airtime kuti vazivise hama yavo kuti pane hama yavo yaita se yashaika. Handida kuda kusvikapo, asi matauriro avanga vachiita mai ava vanga vachiti so far 5 ndo vafa on the spot. Ini maonero andaita ndekuti uyu wekombe afunga kuti anogona kubhita rori yeridha nekuti kumberi uko kutulu uko padizetonof pane marobots. Saka anga angofunga kuti anogona kubhita rori iyoyo asingazivi kuti zvinozobuda ndine urombo. Ndingati kune vose vashaikirwa nevanhu vanga vari mukombi ndine urombo, kunyanya mai vandaona vauya panapa vatenga airtime. Vanhu vangotya kuvaudza kuti murume wenyu aenda kumochari. Pano panototyisa apa, mukuona pano apa pane marobots apa ndo vanopati pamagetsi. Apa musoro apa dizetonof pane marobots akatozoita zvekuisirwa marobots aya nekuda kwemaaccidents aiitika ipapa, nekuda kwekuti vanhu vanonetsikana pakupanana wei. Ine hangu nhamba yataurwa yandangonzwawo sezvo neasipo yanga ichinzi pashaika vanhu 5 pasipoti. Tasvika tikaona vanhu vakatirara pasi, vanhu vazhinji vanga vafira ipapo, asi kufa kwavaita pane mukadzi afa anga aripo nemurume nemukomana anga achinzi anga achienda kubasa kuconstruction. Thank you family for joining us today on today's show here at Destiny Blitz on Destiny TV, and remember to subscribe, like and share our content because this helps our channel to grow. And also kindly remember that we are running a diaper bank. In this platform we are taking donations for these mothers that we bring to you on Twice a Mother. We accept donations in form of cash, diapers or anything that you'd want to help them with. For you to get in contact with them, kindly get in touch with us on the numbers showing on the screens. Remember to catch me here again next week, same time, same place. Stay blessed. Bye.